hamba inyanga pana potira umbotisvika tese taenda tese nyanga taenda nyanga kuya hapana chakabuda handiti wakutotuma hanzvadzi yedu kuti ende mobate uyo kuti ndiye unazvo ndiye une zvinonetsa handimuona tiri nyanga haana kuti pataura ba tabva nyanga wabva uya futi kumusha natete kazi mukoma nyaya iri pano ngeyekuti tinoda kuti mai zvaakafa toda kuti tiite chenura yamai tibva taita tsvitsa yamai ndikati munaziva kuti ndiri wechechi inini mungozondoitai makagara apa kuti ndiri munhu wemethodist mungozondoitai makagara apo zvamuda kuita wakati tapedza muningina wataurwa pakati pedu wakashayika kwatira kuti tafuti nyaradzo aminikani chenura netsvitsa ndikati zvese izvo munoita here handiti ina handinaumboramba kuti musa wake umba yamai ina handine pakatoitawo padonzi dava kuti tiri kwakaumba that was a different story altogether wasuta zveumbaba wauta zvechenura masoko echenura ndio ndakati munoita henyu asi inini ndi munhu wechechi tavata futi wabva amanga futi kunongwa mutasi musi wa1 tatiri pana hana upataura futi musheba kuti chiremba wakauya pano wakati ndinoda kutanga ndaatenda mwana uri kurwara takagara futi po panapa tabva taungara panapa musikana abva adaidzwa toti mwana muzukuru wangu kwazi iwewe ndio uri kurwara kasi wakuru wabva wadaira kasi ndio uri kurwara ndiye uri kurwara uri kudini ndichiremba wakabva kunyazura kana ndisikakangaidzi kuti handizivi anozotora maparticulars awo kwazi izwai uyu mwana uri kurwara isatanism panapa haasi kududza baizvo isatanism iyi utaisiwa foja mumako nachiremba uya neshizha remuhacha kwazi widai foja kudai takatava kuita foja redu tese tikapera kuutsira panapa kwazi hapanawo nemhosva imi muri wadoko netsvipo dzana baba wenyu hamuna saizi nadzoba ndichiremba wemukadzi wakabva kunyasura zvakanaka tibva tandobvunza hatisuchawirirana ba chiremba wana upira kutukana zvakuti ipo pana musi wa1 April haachadi kupadudzaba kuti takazwa kuti mwana satanizi kwazi nonga vatora mwana ndipei mwana ndiende naye kunyazura ndichiremba ndinoda 150 yekuti muchengete mwana wenyu ngokuti ndoti ndikarapa mangwanani ndikona kudaidzwa kana ndimambo ndoenda ndozvandiapa zvemanheru mamene kuti musazomubvunza kuti ndiri kunyepa here zvino kubva ipapo waenda ikoko ndipo ndiri kuzi handisi kufona apa ngokuti inini ndinofona sei iye ubva atora wana wesawa unotoita zvaarutaura iye zvino hatina kuchingamidzana hatina kuchingamidzana kutoti munhu kunga uri kundiacuza kuti inini ndii ndine zviro zviri kurwadza ndine mwana wangu mai manje wakadonha uyu mwana wangu wakadonha asi handipoindi munhu ba kuti iwewe ndiwakonzi uyu wakadonha 2 days ago ndoenda kuclinic asi we are suspecting kuti ipfari saka ina sindaona mari kuti ndiende kwadokta ine munhu ukati iwewe warwarirwa wakutonongedza kuti uyu ndaunongedza kuti uyu ndiyo ndizve uyu wangu baba munini uyu wakati tadaidzana titega uyu uri pano unozi givia zimia kwazi zviripi ndakaona nyoka mugadhini tozi ndaona nyoka mugadhini tizoti matre nyoka yacho yapi kwazi iyapani muri kuona kuti mweya wakuzvarwa mukati hazviiti makwazi ndakaona nyoka akutaurawo poindi yake tiri mudare kwazimunya kwacho uyu uri pano unozi givia zimia kwazi ndikuamba ndinoona nyoka ndizvoereona mazishe weye kuti mukaona nyoka tabuda panapa maakuti ngeye munhu ndizve ndaguma changa uripo givia wacho nyaya yenyu inaomanyakura because isusu mutemo wedu ndekuti kana ii nyaya yechitendero munhu wese ane right yekupinda chitendero chaanoda isu hatikwanisi kumanikidza munhu zvaasingadi asi chiripo ndechekuti munhu anokupai blessing yake yekuti ichi go ahead ndiripo izvozvo zvinodii zvinoita because chiri important ndechekuti pamuda kusolva problem yacho mumbori pamwe chete
Ndozviri important kuti muri here in agreement yekuti tine problem yakati, because as long as you are not in agreement yekuti tine problem, umwe paroti pane problem, umwe achiti hapana problem, kwamuri kuenda hapadi. And don't be too suspicious netumwe tunhu tunoitika muupenyu. Ngatisangofungira kuti vanhu vese vakafa, the next thing kana angofa watoshata. Aiwa, wamwe mutoita mari nevanhu vakafa, uri kupai mablessings okuchengetai, midzimu iri kuchengetai muchiita mari, but vanhu tine belief yekuti munhu akafa watoshata. Aiwa, anoshata kana wakamukanganisira. Kana wakamukanganisira anouya kuhope kana anoita chipoko, but kana asina dambudziko nemunhu, munhu anozvizororera hake. But isusu tine atinoti macultural practices zvatinoti kana munhu afa, chinhu chatinoita chii kana munhu achinge afa. Kana munhu achinge afa, isusu pachiwanhu toti munhu anobikirwa chenura, anobikirwa sweets. Ichiyo is a practice, is a cultural practice, and saka we cannot run away from it. Ndizvo saka asi kana munhu akati aiwa doro ngaribikwe, asi inini handimwe hangu doro racho nenyaya yekuti chitendero changu hachibvumiri, hatingati munhu ane mhosva, because ndochi ibelief yake. Asi dai mamunhu nditaura kuti bamba waka wasiri kuenda kuchechi wanodzutura, wakawanda unopinda Methodist wanomwa, asi wachipinda Methodist. The advantage ndeyekuti Methodist haisi chechi yemweya yekuti unokwanisa kuti usvika padhoo vatoti bambo makamwa, bambo makadini, bambo reurirai, haiti izvo. Asi wamwi wakawanda mumachechi anozi hatimwi, handizvo. Handina wendanongedza, asi ndandotaura kuti warimo wamwi. Apa ndoda kuedza kutaura chii apa? Ndoda kuedza kurakidza ukoshi nekushaya dzimwe nguva kukosha kwechimwe chinhu. Defect yekuti mwana kwanisa kumwa achingoenda kuchechi, muchipinda pese muri wabvuyi mese, asi achivhiwa kuti ndiri mubvuyi asi ndiri kumwa, asi chechi haibvumiri kuti dini ndimwe. Iwo uchizviziva zvokuti kuti ndinganomwa, asi tiri kuimba tese, tiri kurova hosho chese, asi chiri kuitwa pari hapadini, hapana. Level yekutenda kwako, kuti mukutenda kwangu doro rinondikanganisa chii, ndo zvavapo chete. But inini ndiri kuona nemukuru muri true, chinongodiwa kuti mubatane, kuti chamaronga kuti muite muri true chiitwe. Mochasadza mobva mutsika yekuita zvokufungirana. Pane nyaya yekicheni yamai, andizvo tsvimbo yacho kana pasina kicheni muda kuiisa pai, muda kuzviisa pai. Chiwanhu chedu chinotaura kuti kicheni, tsvimbo dzinogara pai mukicheni ka, asi mukicheni macho munofanira kupota muchiputswa moto, andizvo. Ndo chiicho, ndo chiwanhu. Izvozvi tsvimbo dzamuri kutaura idzi dzimboripi? Pindurai, tsvimbo idziripi? Tsvimbo idzi ndipo takatsvaka muya kubatsiri akati tsvimbo, saka muri kunongedzwa ndiwawo kuti makaipa. Inyaya tsvimbo hadzina kuchena. Akarasa tsvimbo ndiani? Ndini ndakarasa. Ndione mhosva nekuti ndiwo akarasa tsvimbo. Ava vanhu vakarasirei tsvimbo paine vari kudzida? Vanga vari kuramba nguva yacho. Chitendero chako iwewe hachikubvumiri kuita chiwanhu. Saka there was no need for you kuti ubate chiwanhu ka uchinochirasa. Pamusoro changa. Iwe wati unoenda Methodist uri kubvuyi. Hauiti zvedora, hauiti zvechiwanhu. Asi chakazokupa simba rekuti ubate tsvimbo dzechiwanhu, unoisawo mataka kana kupisa. Simba iroro wakariwana kupi? Dzisiri dzako. Handi dzako patsvimbo. Handi dzangu. Saka wakadzipisirei? Ndakataura kuti uya ndira kuti Handi dzake. Handi dzake. Handi dzake. Handi dzake. Tsvimbo ndedzamai nani? Nababa. Wani? Wani? Wedu. Baba wani? Wedu.
muri wangani tiri wai then why did you make it a personal decision kuti Wega. chinhu chababa wedu uenda kopisa uri wani ini ndavuka ndamudaidza achiramba izvo akadaidza ukamudaidza akaramba kuuya handizvo zvakangofanana newe zvakadaidza kubika chenuro wakaenda aiwa saka wakaurawa here aiwa haisati yauri kubika machi ndati uri kuenda here kobika chenura kupi uri kubvunzani paupa pedu ndiripo Pasitendi ngepa babae. basi ndinge baba Yakanaka zitenda nditi. yakana Tsvimbo ndo dzakashata. chipo ndikazi Ipapo. Pamba pemunhu akashata rupa gari. Pamba pemuridzi wetsvimbo. Ndopo rugara nditi. Rupa gari. tsvimbo dzake ndo dzashata Tsvimbo dzake ndo dzosikati. chipo dzati Ai. Shamwani. Iwe. nasuro nasuro endawabike chenura endai mubike chenura uri kuenda here kubikwa chenura usati ndinoda wanobika yasati basi ngobika wotakadai ndiwe kungobhema foya muhachakaita ndiwe ngakabhema foya muhachakaita munhu wemethodist ari kubhema foya ndamanikidzwa wamangara ndakamanikidzwa izvodarini ndatora ngesamuel izwai bambo let's begin kana mafunga kuti muri wechechi itai zvechi musamixe chechi nechi nechiwana kuti mati doro handimwi asi fodya ndinopepa doro handimwi asi fomu handifodya ndinodini hakuna murume akakura akasimba akangwara kunga imimi angamanikidzwa so easy kumanikidzwa hau akakumanikidzai hau wakapese muri kwazimia ndapiwa fodya tese awangaripa patika you had the right kuti handibhemi chakakuta sei kuti ndinoona mata handibhemi chii ini ndikubatsire ndandiripo here mamuripo papa ndandiruka imuri kunoka saka ndaikubatsira makazoya migaro aiwa kuti this is a family problem in order a family solution tinozwa ndii ngatimboise zvese kusaidi ndinogara ndakataura nevanhu mune mapostori handingamaona mapostori avaende kwakanjanda ayamaona ndiye kwakanjanda aenda kushato kupi kumba asi mapostori ajohani chi maranga ayamaona adapa sendini murodi ini ndichitaura naye wakati shumba munhu anoya kuchechi akachena munozanitaura kana kuine munhu ane kuchechi kwangu ane chinhu chichida kugadziswa kuchiwani tinomupa mukana wekuenda kugadzirisa kuchiwani wozodzoka muchechi adini musunungura musatore chechi kuita nzvimbo yekohwanda musahwande muchechi chokwadi chinobuda chete tichataurira mufundisi wenyu ndiani ndimufundisani mavhungwa ndipeiwo nhamba dzake dzefoni ndida kumutaura kuti mufundisi mavhungwa ndinoda kumbonyoresa mutendi wako mbichana wozodzosa hake kuchechi agadzisa nyaya yake iri saka toti bambo pamurubva panapa bambo ngatibatane nechini muning'ina ndimukoma muning'ina munoona kakawanda kacho zvinokonzeresa problem chii don't involve too many people kana muchiita chii chinhu chenyu unozwa argument between two people is easy to solve
than an argument between 8, 9 people. Because chakuitika munhu umwe naumwe pa 8 pa umwe naumwe anofungirani. Pamuri funga kuti magona umwe anoti aiwa ndipo patanga utadza. Pamuri kuti matadza umwe anoti ndipo magona ipo pa. Andizo. Saka ini ndikumbira kuti chimbo siyai wamuwanetse kusaidi. Rongai muri 2 mukoma nechi nemuningina. Kana paine umwe muningina aripo futi kana mukoma kana hanzvadzi kana chi tora nai wana wani wanyamunhu muridzi wechimbo dzamuri kudetsera nadzo. Muisa tete wenywa. Waridzi wechimbo wana wechimbo ndimi wana wechimbo wasara muri 2. Pamwe kuti mudai bambo chimbo yomuramba ndazi ndiyo yakakuchengetai. Chimbo yamuri ndazi yamuchadi kubata ndiyo yakakuchengetai. Ndapumwa zvindiwa. Aiwa. Saka iye kuchapumwa chisiyana ichi. Wangoni baba. Aiwa, iye tatopesa. Kuti wakashata yo. Mukoma. Chizwa yemukoma. Takutangira free nasi panyowa. Imimi nemuningina wani. Wenyu. Andizo. Ende mogadzirise musha. Kana paine zvakuitwa nenyaya yetsvimbo. Zvakawanda zvinokwanisa kuitwa netsvimbo. Kana makaenda kutsvimbo korasa kana kuti chi munokwanisa kutsvaga imwe chimbo inorevererwa muchikuwa kuti wana mai we tanga tafarisa kubva tatora tsvimbo yenyu kubva taenda kodini korasa nenyaya yekusadini yekusaziva. Zvino tadzosa taanayo mochiita zvamuda because chiri kunetsai chinhu muri kufungirana kuti tsvimbo iyi pane umwe akabenefita neumwe asina kubenefita. Igone. Pane uri kufungira kuti pane umwe zvinoitika akawanda izvo. Mumhuri chaimo umwe akaita majinzi ekuti anoprodusa wana vanogona. Umwe obva aita majinzi ekuprodusa madofo. Handizo. The next thing pakaita chinhu chaicho kanhu kadiki diki kamunofunga kuti hakana basa was mazvona ndozokuisa wana wangu madofu wake wachigona. Asi uri ukanganoti uyu iye majinzi ake agara ane wana ane IQ yawo iri very high. Memory yewana wako neyewake zvakadii zvakasiyana. Mwana wako akawerenga chinhu after 2 minutes anenge atokanganwa. But weumwe akawerenga under 5 years kuti achikanganwa. Zvatodini? Zvatosiyana. Hapana aroya umwe baba. Asi iwewe baba uri kukanganwa kuti pfungwa dzako iwewe ropa rako ndo rakaroya mwana wako. Majinzi ako iwo ndiwo akaenda koroya mwana. Majinzi eudofo hwababa avaenda kodzika kuenda kumwana kuti mwana aite kuti dofo nemuzukuru avaenda kuti dofo. Kuti sekuru basa rake ndekusona bhutsu mwana wabva yakotora trade yababa yekusona bhutsu muzukuru wabva atora trade yasekuru wake chaiye kusona bhutsu. Waisa udofo muchii umwe wabva aita ndidhokota mwana wake uyu umwe wacho ndiloya mwana waloya ndiinjiniya uyu ndinhingi uyu ndinhingi zvakadaro majinzi ari kudini ari kudzika akadaro. Haisiwo mhosva yako haisi tsvimboba yakonzeresa izvo iropa rani rako. Zviunderstand dzimwe nguva iwe kuipisa tsvimbo iyi chaunga wasangana nacho chakabva wati waita simba rekuti ndakuitora ndinoipise achakupisa wakadini akaisa kumataka saka iriyo kwamataka munhu wakaenda naye umupaziva paka saka ipipi chiita iso pakanaka ka chironga ine muningira wani uyu muri 2 modaidza munhu wenyu maita rake kuti uchiri mupenyu wakawanda unozozvitsvaga munhu wacho atofa. Toranai nemuningina motsvaga munhu wenyu moenda kotora tsvimbo kwamakaisa kupi kumataka. Matora tsvimbo kumataka chibva mabatana muwake kitchen yani yamai moisa tsvimbo imo. Asi musha uyu haufani kugara uri wetsvimbo chete because unoita yengozi ikagara kitchen iyo isina munhu. Zvitori nani kuti mupe munhu musha iwowo muzukuru anoda kana kuti wamunochuza kuti pastendi yambuya nasekuru dongo rambuya nasekuru wogara imomo wosimudzira muchawani mambuya nasekuru. Asi tsvimbo kuziva kwandinoita
ikazi iumba yekumurambi yasirwa mukomana mudoko anoita hondo because anoti ko inini mukuru mandishorei imba yekumurambi ngeyangu nekuti ndini mukuru asi nhasi itsvimbo iyi ndinoziva inini pachiwaro kuti tsvimbo inosiyirwa mukomana mukuru haisiyirwi mukomana mudiki izwai bambo ndosati kuti watika don't contradict yourself mubelief yani yenyu and you cannot say kuti tsvimbo dzababa handini asi dzangu ndikudzida haisitauri mune here chamuri kuziva pasvimbo dzababa chamuriti hachisi right ndipandataura kuti indakaendeswa nyanga ndosaka ndatika kana paine kasuspicion muruva pasvimbo dzababa andika fambai nemunin'ina wenyu gadzisai sekuru muruzwa sekuru nyatu basa renyu sekuru imimi handirinongoti kana masvika mota zukuru ndauya motengewa doro castoro motengewa foja everest mapedzamo sekuru tine zvirangu tamusuma mamatogara basa renyu sekuru pamwe pacho is to solve maproblems ari within mhuri yenyu like iwe baba muna vazukuru venyu 2 wasara handiti basa renyu nderekuti go between mubatsire wana maproblems aripo problem iripo yavanawa inyaya yetsvimbo yani yemuzukuru wenyu handizvo saka tsvimbo it cannot be an issue handiti tsvimbo haingamboiti an issue yekuti ingabva yaiti vanhu upenyu ungabva wati vanhu tatoenda handizvo saka ndiri kuti vana venyu havari tuwa kana wari kufamba fambai navo imusekuru asi mabva panapa ndemugari navo pasi muyese kuona kuti muri kutangira papi muchienda papi what's the first thing chamuda kuita muchienda pazi next muchienda pazi next muchienda pazi next kusvika maproblems ese amufunga kuti nawo aita sei apera wana muni imimi muine wana muri wangani uyu ngaabve uku kwamuri kwamaenda muri watatu achinopa feedback wana wani what uyu aendawo achiita same thing kupa kwani kwake handizvo kuti watowana waramba wari in the picture wese wari kusei kuti maproblems atifundwa ndarikwaita sei ari kugadzirwa kana muri kwati zvapera call your family together wese wazukuru wese wazukuru no tagadzisa chakati takadai apa tagadzisa takadai tagadzisa nyaya dzake because right now izvizvi wana wake hawangambowira rine uyu newe avo patone mugano pakati which is wrong saka maona kuti mweya weuroi uyo wabva wazotoita wese because uroi wakubva kuna nababa wakupinda futi kuchi kwana because next thing uyo haruzi muroi handiti akafa uchazika pano wasiyirwa uroi handiti wotanga kuoneka pawana wacho twakatifanana nababa kaitire kake ane musoro wakafanana nababa ndeupi kuti uyu zvikazi ndiye ari most likely ungasiyirwa chii handiti makuti handifunga chakamira ndatera nekutonga kumanita purayasongisa zvomataura ndanyatsozvifarira chaizvo kuti dangwara vanhu vanokwanisa kunga wanzwa kutaura kwamaitako ndandakagarawo asi ndaziva kuti chakamira mutaura zvinhu chaizvo chaizvo zvisingaputsi hamuna kuti kuwakanisa in between asi manyatsokatsaningwa zvaura garai pasi muri wangani muri waviri mukazoita wechitatu kana wechirongo muna pakudini pakushata I think this is fair judgment yemaita chakamira inongokumbira kuti kana muda kubatsirwa paine pamwe pamuri kufunga kuti ini chandaona imwe suspicion iripo ndekuti avo vakuru vakazi nemunin'ina ngatende takadai vanobafunga kuti munin'ina anegadzirira bhora kumberi kare saka let's avoid that suspicion pamwe pacho pamuda kubatsirwa come to us isu tiri maneutral wakaita tokutaura kuti achimbopinda yapo timboendayo zvinhu zvenyu zvogadziriswa hatidi isusu basa redu hari kuona misha iri kuparara hatidi iyo misha inofanira kusimuka pamusoro changamira ndandichida kuti tiri padare renyu changamira ndibvunze mukoma wangu kuti izvo ari anonamata munhu wakaenda korasa tsvimbo madhaka takazoti ngetiti rewind timbodzokepo timubvunze kuti mudikani izvo wakarasa tsvimbo madhaka isi tasangana nedambudziko remwana ari kurwara munhu iye akataura nemuromo wake akati ndaitozviziva kuti muchasangana nedambudziko iri saka isisu inino semunhu ndakafungidzira kuti mukoma wangu wakatora hake tsvimbo dzababa kunorasa asi pane zviripo nekuti mukanzwa kuti pane munhu adonha kana dai takagara padare panapa munhu akatambira foni achizwa kuti kana kuti mudzimai wake kana kuti murume wake adonha pano hagari because kudonha isaini yekuti munhu anogona kuhamba nyara magariro atakaita panapa munhu akazwa shoko rekuti
munhu asiya kumba wadona unogona kutadza kuoneka kuti pana paipi vatomhanya kuti ndakoni vatenda kune munhu adona. Saka mukoma uri kuda zvekuseka hawo nekudonha kwanu arikupindira ruseka. Saka isi kuti kana tiri kuti ngetigadzise zvinhu handidi kuti sematauro ari kuita kuti ati mwana wake uyu adonha ini ndofara. Ina ndifariri kudonha kwemwana wangu mwana wangu mangwana akafuma asipo ini ndinogotoketa for the family yacho yese. Saka ndiri kushaya kuti iye ari kuti akaenda kunotsvaga kung'anga wakatanga kung'anga first gwanga akanzi nodoti apiwa abhadhare mombe kung'anga asi kuti unoona mati kung'anga ndiko akaenda achinzi ndoda mombe akandudza kuti ndoda mombe achizotizve pechipiri pacho akatenga jira dema nembuzi nhema mbuzi nejira dzvuku akasiya acheka mbuzi yacho ropa racho rikawerera akasiya afukidza ipapa. Saka ini ndiri kuti ndikandatarisa chinhu izvozvo ndozoona mwana wangu watangawo problem ndinoti ndaakufungidzira kuti ndiye ane asi ndiri kuzvitora hangu nezira aiwa ndosaka tatika zvakaitika zvese izvo umwe naumwe anga rutraya imi mamunazotaurawo izvo makatraya kusaidi kuti makazouraya mbudzi iri yewaiti iri kana kuti yebrown. Saka tiri kuti izvo zvese ngatiite sei tatizo izvo zvese ngatiite sei ngatimbosiye handizvo zvakatodi izvo zvakatopfuura. We want kuti paite chi let's have a new start titangire sekuru ngawakudhairektei sekuru batanai nani tibatsire vana tibatsire kuitika so that problem dzipere handizvo. Saka tangire panyowani pamuri kudhautana titsvage mukangonata pati kudhautana titsvagei ndobasa redu tiripo we assist you. Ndotenda changu asi ini ndiri kufamba ndiri nemwe ari kurwara ngoti manzo ari kuti ndakazongozwa ndakatoshama ndatoona yasamoni hazvishamisi ngekuti ari kuzwa is because akamugona nyaya ipo makafamba chi mega mobva mataurirwa zvamakataurwa muri chi mega mabva ikoko uya kona rasamoni handiti kwari akutotaura kuti saka kwamakafamba makazi ndini izvozvo maitwa it's wrong. Yaiwa it's okay kuti isusu kuavoida zvese izvo zvezvo handika sekuru wapo handika chibatanai nasekuru muri vatatu muri 3 ipapapo itai zvinhu zvenyu fambai mufambe mese muone kuti problem iri papi. Munozwa kuti kana muri 3 kudai nyangwe ikazi problem iri kwamuri imimi muri 3 kudai munokwanisa kutogadzisana muri 3 ikoko motogadzisa zvinhu zvenyu vanhu vese vasingatombozivi kuti pane abatwa pakati pedu angane problem yakati motogadzisa muri 3 asi ikaita vanhu 15 ikaita vanhu 15 inosvika nhasi uno inosvika nayo kuuk kuzoabata atazombata nhasi echi zveukuru mangwana zvinokanisa uyu unofamba kuzwa wakapamba chi wakapamba ukuru anotanga kutora futi ndimi unotanga kufamba utanga futi akanditora chi akatora zviro asi ndiri mukuru amusoro changana ine 1 or 2 weeks ini nandikumbirawo kuti munoina wangu haafiri here kuti zvaakataurira wana unofanira apologize mukoma sorry for that not only kuti kunditi sorry ngemuromo asekuru uripo muda sorry ngei so kundoti sorry because masoko ane wana umo haana kumira mushe aiwa akataurira kuwana ndosaka ndati kana wangu uye uripa unozviziva mwana wangu aiwa kukumbira ndapazwa bambo ndapazwa ndosaka tati pakati penyu tiunzani sekuru handisi taunza sekuru basa rindi kuti pamusangana muri vatatu mukoma zvakaitika sorry iwo mukoma kana ine zvawakakanganisira munin'ina wangu chi ngatiende chi tochidi mutangirai pamwe brazil anomboseka badhari ramambo wazi ndaseka kusekeiko waseka chinotaurwa kutanga muri kutanga dare kuti ngasimuka ndoda kutaura chokwadi zvizhinji zvozabva panapa hachisi chokwadi. Baba mukuru wari kutaura nyaya yekuti ndakaendeswa kunyanga hatina kuenda kunyanga ngenyaya yechingwezo yeukaenda kunyanga